Masikura sei ruzhinji rweZimbabwe kwamuri ikoko, vamwe makuseni, vamwe mangwanani, vamwe amanheru. Ini ndinonzi Silvester Tafumanei, ndiri mutori wenhau pano paSly Media. Pakamera pana Rudenya tarumbidzwa. Nekudaro nhasi uno tauya tichizosangana nevanhu vane matambudziko avari kusangana nawo mubasa ravo kuti tinzwisise kuti zviri kuvaafekta zvii uye tichinzwisisa kuti vakambopinda sei muindastry yavo yavari iyoyi. Tisingapedze nguva, regai nditaure nehanzvadzi yangu iri panapa. Ndikati hanzvadzi tozonyara kutaura zvimwe, regai nditi muzukuru wangu ari panapa. Kuzi muzukuru anoti nasekuru handii nzimba anomenywa rei. Ichokwadi sekuru. Uri sei? Ndiri raita hangu. Kukutsvukira kudai? Good living guy. Kungodaro nekudaro mukati momomo. Kungonzwisisawo mvura. Kungogeza-gezawo kangozora vhasirini iyoyo nokochena-chenawo. Kuti zviite handizvo? Kuti zviitewo. Good one. Ini ndiri kunzwisisa basa ramunoita ende basa renyu hamunyare naro. Aiwa tinotenda. Avari kuona havatombozova kuti munoita basa rei. Ini vanoziva kuti ndiri mutori wenhau. Imi vaudzive kuti munoitei. Inini ndiri sex worker. Ndo basa rangu. Kupinda mabhawa tichinotsvagawo varume vanotipawo chekuti tiwane kuraramawo. Ndo basa rangu iroro. Ndokubasa kwakuti ndiraramisewo mhuri. Basa renyu makaritanga rini? Basa rangu ndakaritanga 2012. Andakasiyana nemurume wangu ndobva ndauyawo kuno kuyepoeti ndobva ndasanganawo neshamwari yangu ndichingotambawo nhambo ndichingotambura-tamburawo akanditi uya kuno handei kwarubheni uku kwarubheni uku unogona kungowanawo chinokutiwo $2 kana dhora iroro wawana kuraramisawo mhuri saka ipapo pandikasiya nemurume ndobva ndauya ndakuendawo kwarubheni aiwa ndakukwanisawo kutolojewo imba yangu chitobva dhoro rendi kuendawo kwarubheni mapondo mashoti time umwe ane dhorawo 50 haurambe ukaibatanidza unotokwanisawo kuti uraramisawo mhuriwo kumba nevana. Tiri mumwe mubasa ramunenge muchiita iroro rine machallenges aro tichataura nezvemazuva ano ecovid. Pane here mazuva amunotambudzika nawo amunoti ndakasangana nezvinhu zvakandikahadza mukati mebasa rangu iroro zvinokana zvinokushungurudzai tinotaura nezvemarights enyu sex worker ane marights ake handiti asi pane zvamunoitiwa nevanhu zvinokushungurudzai mukati memaclients enyuwayo zvimwe zvacho ndezvekuti hai chokwadi unogona kuenda patouch line wasvikapo unosvika onzi iwe ndiwaniko iwe kunyanya ndingatotaura mazuva ekutanga onzi kweiri hure rakabva nekupi kweiri rakamira patouch line umwe otokulaitoti achimbuya chigogo ichi enda unokwesha vana nhova kumusha uku ongoti nhai mwari ndaita seiko inini wongomirawo enda wongosuduruka wodzoka unogona kukechwawo nemurumewo mumwe anenge ane utsinyi woenda kubhesi wosvika ogoti newe short time iyoyo newe mwana okuputitsira kondomu anenge achitoruziva kuti ndiri kurwara wosara paiwa kuita siki apa mari anenge akupa pamwe ipondo mumwe unoenda nayewo wasvika kuye wobva kuti mari wobva wati kana pondo iyoyo kana $3 woti handine pondo ndokupa mari yako ngatiite madhiri ndipe mari yangu woti handinokupa mari yako woiita madhiri woita madhiri aita madhiri wapedza onzwa zvihodha kupiko iwe zvinotengeswa here izvozvo ndokurova izvezvo wazvinzwa ndikakuona futi uri patachirani ndakukurova mamwe matambudziko futi atinosangana nawo iwayo dzimwe nguva unoendawo paye wosvika mwana wosvika imari pondo dzaandikudzoka woenda kwouya mumwe imari unogona kana kutoshaya kana short time kana one wotodzokera kumba apo vana vanenge vaida kudya vada sipo vada kunhengirikina seni zvangu izvezvi zviso ndane mwana wangu akanyorawo form 4 ndakatoti wachinyora bhatomitiswa nemwana mucheche izvezvo wokumbauko apa ari kutoda sipo izvezvizvi nguva ino yelockdown yakaoma tiri kusangana nematambudziko futi asingaite ukauya pamashops mupolisi inogona kutosvika bvanzi muri kuimimita kusunga iwenewenewe tonzi handei wotonzi newenewenewe usvika uku kana kumapurisa kuya muri murodhi wonzi tipei kana mari nemari dzimwe nguva handina dzimwe nguva handinhengi onzi tipei mari
mobadhira kana mapondo kana ma 5 dollars onzi chidzokerai amwe musango manheru kodzokera kubasa havaende nemukamba kwamunopowa rizvi atipi ende kukamba tisvitswe kukamba isu kana ava tisatambosvika tinotodzoserwa murodhi onzi tipei mari dzamunadzo otodzoserwa murodhi totodzoka ungongoenda kumba mangwanoti ganibozororoti zvinondakagara pamba vanhu vanodyei wodzokera futi zvemakuswera mangwana oendawo zvekunyanya maweekend ndiyatinonyanyoenda kudzimwe nguva kunenge kune bhora papemo wotsvaga mari vamwe vanenge vachiona bhora unogona kuswerera wamira wogosamuka ugomira nemadziro kuti pano apa zvakaoma nhasi unenchungeta nhasi zvakaoma nhasi nhasi zvakaoma vachimona bhora vanototi makazara vanhu mubhawa macho vatigetinotongorera mubhawa wotosvika nepahwindona mubhawa zveshuwarume ari mumasi vari kuona bhorabhora achiperavo kumba iye wakuti ndozoenda nani pamwe ndobatwa murodhi waakuenda kumba kuye wakutobatana nevamwe kana vekumaraini wakutoenda kumba nguva ipapo unenge usina kana sendi unotogona kana kutoenda kumba usina kana sendi seizvezvizvi mulockdown muno munguva dzekufamba dziri kuto dzekubva kumashopsi nguva kune taimu saka ukatononoka matsotsi acho futi murodhi momomo vamwe vanongokurepaiwo vanongosangana nevada kutokurepa but isu notofambawo nenzira dzimwe dzemukati wotohuhwawo nedzinembwa tofamba nerodhi dzemukati kati kuti usabatwawo nematsotsi matapotaura nyaya yemapurisa vasingakusvitsei kukamba mapurisa aya kana iwo ukashaya mari vanokuita sei kana usina mari inini hangu pane vakamboendwa vakambobatwawo pakati pedu varipo vamwe vachataura vakambobatwawo vakaendwa navo vakasvika vakarepwa nzaukasina havana kunzi tipei mari ivavo vakangonzi umwe noumwe vakangobatwa ari 300 kakusungai vaendwa navo vabva vasvikawo kusango kwakasvika vabva vati 1-1 navo vabva varipo vanechidzokerai vakapfeka here protection ipapo ndopatisiri kuziva kuti vakapfeka here asi vachakudzai vamwe vakasangana nawo nematambudziko iwayo asi atoriko matambudziko iwayo kuti mapurisa chaichai anotokusungaiwo kuti handei dzimwe nguva anenge aida kuperekedzwa panhu panochisa pai iwo anototyawo anongoti ngati panorema pane kuno kunopondwa vanhuka saka iwo vakafamba nemi ipapo vanenge vachiti makawanda vakangodarika apa vanogona kuti chidzokerai apa imi ndimunosara makumhanya makudzokera pamwe munosvika bhawari ravharwa futi maakuenda kumba apa hapana kana mari yamawana munhu anonzi sex work akafana nemi ane unoita hako maclients akawanda asi pane here paunombotiwo ndine wangu mukomana wandotiwo kana ndafunga zvekunatsoita bonde chairo ndakafara ndinomutsvaga nefoni ive ndinoita sei zvinhu zviriko here zvakadaro ichokwadi papo lockdown isati yapinda ndandine ngati chikomba changu chandandinacho asi anga ari murume womunhu kuoverspeak inini hangu ndine kagada kanguwo kandakaitawo ndasiyana nababa vana vanguwo ndiri muchihure imomo ndakakwanisa kutengawo kagada kangu kandinako kastend kangu ndakangokwanisawo kuva ka 2 room nevana vangu vaviri vandinawo umwe akanyora form 4 gorapera umwe ari form 2 izvezvi ndimwe akanyora form 4 ndiane nhenge ane mwana mucheche wari kukumba saka apa nhengi ndine chikomba changu ichocho chaitiwo chakauyawo paweekend sande mukadzi wacho aenda kuchechi chouya chondisirawo kana 20 years dzimwe nguva chinonotengerawo grocery lockdown yasvika handina kuzombochiona chikomba chii chakabva chaenda chaingofona zvakangondiomerawo kuno kwaine nendoita sei nongambama mune ka50 US kakarimo kwaine ndoitawo sei kunoku ndinouya mukadzi ndinouya ndiakatarisira rodhi kuti pamwe baba vachauya pamwe vachauya ndakati ndakaisa munhumba zvino mumba mune vandine vana vasikana ndajaira kungonoti kwaruben zvino kana vaka zvoperera ikoko mumba manje ukaisa futi munhu zvinonetsa manje nekuti ukaisa munhumba akazoti gogogo inoti aringofona achiti ndiri kuuya dzamara aiwa lockdown aitombondichengeta lockdown iyeye achitoendesa vana vangu chikoro lockdown iyoyi payakasvika agara kumba kwake ininiwo ndaa kumba kwangu ndopandakaona inga kamari kapera kwakazouyawo imwe shamwari yanguwo yakanditi iwe nevanava unoita sei uri kuenda kwaruben kuri kuita here ukati kwaruben ndizvozvo but mari yacho handisina ndatopererwa kana chekudya takatomboenda kuhuni kuhanzi kumapurazi uku
tombo dzingiriswa woi koko kumapurazi wona kuti dzekuti kubikisi asi yekuti si hupfu ne muriwo panenge pasina wotoda kuenda kwa Ruben kuye ndobva azonditi ahande ingatimbodzika itimboenda kudharuweni ndakambodzika wondakaenda kudharuweni ndakasvika waiwa zvakanga zviri naniwo kudharuweni kuna mukaradzi uko ndakasvika aiwa mahuri ariko akazara zveshuwa kuna mukaradzi ndakangoendawo zvemwedzi miri mitatuwo ndichidzokawo kumba ndaingoenda 2 weeks wondodzokawo saka pandaitodzoka ndaitenda paRuben ndotonzi akoiwe hurewo kuhurirawo kupiko iwe hurewo ndati kudharuweni patachiraini mazuva ana usiku wanika uri kuhurira kupi ndoti asikana nanena una mukaradzi uku una mukaradzi ndokunorohwa vanhu manje akuhurike shuwe akuhurike unotonzi ukamira mari pondo nzi ihurere kupiko iro rudedzera pondo kunotajaira madhora anotokusiya ende unogona kushanda 10 years 10 years makuseni uchada kutenga sadza masikati uchada dringi ne uchadawo dringi manheru uchada sadza apa washanda 10 besi nenoita $2 apo pamone unosara kana neka $3 vamwe washanda $8 kutiibatanibesi mamunonoitira madhiri mumba mamunenge muchibhuka imomo muchigara muchiwaridza inenge iri room ine vanhu 4 kuti mumwe apa anowaridza apa nekagumbeze kake mumwe apa anowaridza nekagumbeze kake mumwe apa anowaridza nekagumbeze kake vamwe vachirova bondirawo hamutogoganhura nemaketeni kuno kwaRuben tinoye besi ratinoita vamwe vanoenda mukombi munopinda munhu wovhara dho mukombi momo pamasiti mumwe unoenda pachakangovakowo chemapepa chinopindawo munhu 1 mumwe unoendawo kuseri pane makombi pakati pakapa kimwe yatinoendawo yakavanzika yatinoendawo iri medu imomo ndo matinoendawo besi racho rinotobhadhura 50 bhondi pamwe munhu akubhadhura 50 wosara nekadhora pamwe wapiwa pondo wosara nekadhora 50 ndo mararamira atinenge tichingoita saka tiri kutotambura izvezvi kana mafuta kana huku kumba kunenge kusitorina kana chekubata rarama kana nekupiwa kupima chaiwo chaiwo tiri kudzoka ipapo pamunoenda kutouch line yevamwe like pamakaenda kudharuweni ikoko veikokowo masex workers vanenge vachikuonawo seiwo semunhu apinda muteritori yavo vanokuita welcome here kana kuti vanovisira gokora kutorotorera maclient aiwa ipapo handidi kunyeba patakasvika takasvika takanzi pindai mukarumu karumu kavo kakari kadiki kaine vanhu 6 vanga vakadai so vakangodai kanengokwana munhu vanhu kudai ndopakasvika zvikanzi 1 ngapindomo saka mumwewedu makapinda imomo mumwe wabvanza apinde mamune munhu 1 katori karumu kanenge katereetika kai vainzi mukwane vanhu vaviri saka munochinjana mumwe akapinda mumwe ombomira panze nemunhu mumwe munhu anogona kuti aiwa kunga tingaite zvokumirira kumberi kune vamwe mabhesi uko ane vanhu vari kutoda vanhu wotokusiya pamwe pamunobuda paiwi ndiafuta chatanga kuwana futi mhene iwe usati waona mhene woenda futi pamwe autoitikana mari pamwe unogona kushandawo mari isingatombokwani kana kudyana $4 ya unogona unoti uku kudharuweni kuna mukaradzi madhora handina zvaunozonyanya kukugara nokuti mari yacho yeku yanga yakatodhakwa yanga iri shoma ngatimbodzokai panyaya yeku muri mumbasa renyu iroriro Right, ndanzwa muchitaura imimi kuti mune nyaya yenyaka kurwadza inyaya yenyaka nyanya kurwadza isereke yamakaitwa imimi ndeipi Alright, ineneyo ndakanga ndatenda zvibatirawo musoja. Ndaendawo kutachira ini akabva andidzoti ndiri musoja. Ndobva taenda kubhesi ndobva tasvika kubhesi kuya kuya. Ndobva ndipa $5 ndakati aiwa ndazvibatira mhene yangu pano ine mari. Ndobva atanga kuita kana kuti angamwa mapiritsi here zvinonzi masoja anomwa mapiritsi handizive kuti anga adyei kana mushonga here wanga adya. Akaramba achiita 1 hour yapfuura. 2 hours akuda kuti ku3 ndakati aiwa kazvichaita kanziwe unokumbati mari iyoyo ndoita yekudhota ingati yekudini zvakanzi aiwa mari yangu ndichiri kushandira ndiri pamusoro pemari yangu ndinoita zvanoda ndovanataka kuti muti iwa ibvaibva saka vanhu vangu vari kurewo neni pakapaki vanhu vangu vari kure neni ndobva aramba akati pamusoro pangu ndobva aramba ndoda kumusaira ndoda kumusaira ndobva ndoda kumupusha ndakumupusha ndakuda kutoti ndakuti ndirwisana naye ndakutoona kutoti hasi kutombobva pamusoro pangu ndobva akabva anditi nkapa zamu apa ndobva adambura bva tora nyama yacho
Ndizoti akatsengera vataita sei. Vamwe vanguva uya vakuda kuti nai. Kwechiko chaitika chiko ndati ndarumiwa vanzwa nyama yacho vamwangu kuti nyama yacho aisakupi. Kwenyama yacho zvajaya kuti ndokura. Ndokura ndikaenda kutraining ini ndokura yai. Saka murungu kuti ndomamwe matambudziko atinosaka nei ndakatodamburiwa anonga murungu zvoonawo kuti pakarumwa pazamha apapo ndakarumwa nomukadzi womunhu wekare wotichirwa kutichirwira varume ivava akatorawo murume womunhu. Saka ndinongoti aiwa ndokodawo murume chero kubva upa 35 years nokuti ndini ndine 35 years anokwanisawo ngondidawo zvandiri izvozvi zvine vana vangu vaviri oneka gada kangoni garwa kuno kuepoeti anokwanisa kungondiroro kubva upa 35 years zvichikwira izvozvo ndikawanawo anongondidawo aiwa varikuzvinzwira.